Chatunga Gayanaraba Habari Chatunga Gayanarababa Richatunga Derupam Richatunga Gayanaraba Habari Chatunga Gayanarababa Richatunga Derupam Ya Yemeni. Another episode today. In this segment, I am going to be discussing dispensation of humanity in Zim context with Mzimu Noera. It happened that before the advent of humanitarian dispensation, we had preceding dispensation of angelic faculties with the celestial bodies. And Lucifer was in this dispensation mandated the same manner Jesus is mandated as the Lumini. We all know how he exalted himself above Jehovah and failed dismally to be called the devil he is today as Satan. The fall of Lucifer saw a host of angels also falling with him. The collapse of angelic intentions with I am forced I am as Jehovah to reason among himself as Godhead community. Then in his Godhead image he created men with unlimited domain over earth but with a limited domain over heaven. Man as Adam was created, and as a trial was given a dispensation of 7,000 years, with the soul, spirit, and flesh supervising each other through testimonies, constituting gospel of light. The devil, however, will have none of it, and deprive the man of his light, leaving the soul and the flesh struggling until the Godhead community again reasoned together and sought restoration of manhood to Shekinah glory, with the Godhead community coming as Adamic Messiah at around the 4,000th year. Along the Adamic progenitor humanitarian dispensation of 7,000 years. We all know Emmanuel, born out of Mary in the tribal Dendemaro, called Jerusalem, Jerusalem of Israel, with Mary as Eve incarnate, and Mary was used to redeem Eve and save Adamic bloodline, with Old Testament falling for New Testament. We liveth New Testament dispensation as preceding dispensation of the Holy Spirit. So the script of Jesus characterizing Emmanuel, Emmanuel's mission in Asia. Then after Emmanuel's dispensation of the Holy Spirit, saw 7 churches at Asia Minor being constituted. After 7 churches at Asia Minor, we went on to 7 kingdoms in Europe and 7 states in Africa. Dispensation of the Holy Spirit, or dispensation of Gentiles as it may, saw the tabernacle of Emmanuel in Zimbabwe being graced by Moses, Elijah, and Emmanuel, with 7 member states characterizing dispensation of the Holy Spirit script as Upper Ethiopia, Lower Ethiopia, Zambia, Tanzania, Mozambique, Zimbabwe, and South Africa, with Upper Ethiopia being our Mosaic institution, Lower Ethiopia being our Aaronic institution of Kebra-Nagast, Zambia with Emmanuel, Tanzania with Elia Mukwimba, Mozambique with Joshua, Zimbabwe with Miriam, South Africa with Kilebi, complementing 7 kingdoms of Europe in clay and iron kingdoms
end times narrative. Iron kingdoms as England, Spain, Germany, Switzerland, Italy, France, and Portugal in that order, complementing churches, 7 churches at Asia Minor in that regard. 7 churches in Asia Minor as Church of Ephesus, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Smyrna, and Laodicea, not in this order though. Ndo mamirira zvakaita vadikani. Nhau yatiri kumiramira nayo muZimbabwe haizi nhau duku, nhau yekudengezera mweya. Mweya wakanzi ndo wakabvutwa munhu Adhamu paya pakanyengerwa Eva nenyoka paya pa. Vakabva vasiyiwa vari mune yatinoti leadership by conscience, kureva kuti ndangariro dzemunhu ndo dzadza kungofunga kuti ndofunga ndikadai zvinoita. Wabvisirwa yatinoti leadership by light. Saka leadership by light is constituted around the spirit. Leadership by conscience is constituted around the soul. And then the soul and the spirit containment yayo is in the tabernacle yatinoti flesh kana kuti mutumbi. Saka zvakaitwa naDhiabhori aona kuti mission yandakafoira inini yaiswa munhu in the image of Godhead, that triune Godhead, inenge the Father as the soul, the Son as the tabernacle, then the Holy Spirit in that imagery position of our Godhead in the community of God. Ndo yakabva yangouya yakadaro ndokubva yagara mumunhu, Baba, Mwanakomana nemweya mutsvene. Ndokubva tava nenguva yaBaba inoconstituta Old Testament. Ndokubva tava nenguva yeMwanakomana yakaconstituta New Testament. Ndokubva tava nenguva yemweya mutsvene. Mweya mutsvene pakakomishinwa Tenzi Ginazio as the presiding officer kana kuti bishop anoita oversee mabasa emweya mutsvene mudispensation yemaGentiles. Nokuti mweya mutsvene vakanzi ndeve kutevera ropa raAdhamu kwese kwarakaenda. Nokuti ropa raAdhamu pamunhu wese ari kurarama panyika tinongova nevanhu vaviri chete, the Adamic being the compromised being inenge yakaitwa invaded by maaliens. Maaliens anotoraramawo panyika, anotova nemagenerations avo anoita rani parallel to the Adamic progenitor, kureva kuti magenerations aAdhamu ari kukwikwidzana nemagenerations akaiswa panyika kuburikidza naSatan yatinoti alien invasion. Saka in preserving the bloodline yaAdhamu ndo paakazouya Jesu achibarwa nemwanasikana akanga ari mutribal dendemaro paJerusarema. Maria aitoita mabasa ake emisi yese ari mudendemaro achichera mvura achidii. Ndo paakawingwa naGabriel. Gabriel akamira sechikomba chokudenga, ndiye akabva apa mai Maria mwanakomana akazonzi Yesu, mudzikinuri wedu, kureva kuti in preserving the Adamic bloodline Jesus was born as Emmanuel. Ndiye ane script inonzi New Testament iya payakapererawo New Testament tobva tapinda mumaRevelations. MaRevelations kwakabva kwava kutanga kwebasa remweya mutsvene. Basa remweya mutsvene richitangira pamachechi manomwe paAsia Minor. Ndokubva basa rengoni raburukira kuEurope kune ma7 kingdoms. Ngoni dzikaconstituta ma7 kingdoms mushure mekunga mweya waconstituta ma7 churches. After 7 churches and 7 kingdoms takabva tapinda mudispensation of the Holy Spirit yakagadzwa 7 states of Africa, kureva kuti basa rasari resu. Tabernacle ye7 states of Africa ndobva yaiswa muZimbabwe, ndobva maiswa mukunda wevahera anonzi Miriam, kureva kuti Miriam ndiye akabva
agara dare nanyakasikana watinoti mbuya nehanda. Kureva kuti zvimwe zvese zvakaitwa nana baba izvo zvinotendwa kwazvo, asi vavariro yanga iri yekusvika pamwongo apa pana mbuya nehanda nemagaradziwa emuno akagara dare naMiriam. Miriam akagara dare nemagaradziwa aine ndaza yake inoti Miriam tina madzimai Sara sendaza yatakaverenga muHaifridzi yoti Miriam kunyanga madzimai Sara anowanikwa muHaifridzi. Tabva pana madzimai Sara tobva taenda pana madzimai Teresa. Tabva pana madzimai Teresa tobva taenda pamukunda weMidlands. Mwanasikana vamadzimai Teresa aberekwa nevapavaira mhofu anonzi Maria Musande, ndiyewa akabva apuwa basa rekuti Miriam paanenge akagara dare nemadzibaba nemagaradziwa nemagaradondo panhova yenyika, anozopa matare anosenda signal kuna Maria Musande parukuvhute rwenyika. Signal iyoyo chobva chava chidhindo chekuti Maria Musande akodzerane nekutumburwa Isaka, kureva kuti Maria Musande zvaanenge akuita anenge akukumikidzwa nendumure yaGabriel kumatare ese, kubva pana madzimai Sara anoendwa naye unokumikidzwa pana madzimai Sara, woendwa naye unokumikidzwa kundaza yevakunda pachikandira, wobva ipapo unokumikidzwa kundaza yana amai kuguta raJehovha, wobva ipapo unokumikidzwa unokumikidzwa tati kundaza yemukarabwe, kureva kuti ndaza yese iyi mwenga anofanira kuzivikanwa achiiswa chanza, obva kuiswa chanza namadzimai Sara muridzi werukuvhute rwaIsaka, kureva kuti chanza chamadzimai Sara chinenge chichitora kana kugadza Maria Musande as surrogate wamadzimai Sara pakubarwa kwaIsaka, Isaka muwanzarike waManuel. Saka ndaza yananyamukuta ndiyoyo yatataura inokumikidzwa mwenga waGabriel saMaria Musande. Maria Musande akasarudzwa nokuti ndiye akasiya apuhwa masecret codes ekukona magaradziwa atinoti mamarine atonement codes naEmmanuel. Paya pawakaita masecrets avo aya asingazivikanwi nevapostori vanana Peter, vakatozodanwawo kuti Jesu amuka. Havaziriwo vakaona kumuka kwaJesu, havaziriwo zvakare vakaita oversee kuenda kwaEmmanuel underworld kunochallenge status quo yema-alien underworlds, ma-underworld aliens kwatinoti kuHadesi. Zvese zvakaitwa muzita raMaria Musande. Saka ndiye anenge akupuhwa basa muZimbabwe rekubarira vatumwa muzorodzi unonzi Isaka muwanzarike waManuel. Haazi ega Emmanuel anenge achizovanzarikwa naIsaka. Zvinenge zvichingorevera bedzi kuti vatumwa vese vakatumwa muZimbabwe nemazita avo vanomedzwa muna Isaka. Isaka ndiye anobva ava mutumwa mukuru waJohani Marange musikiro rengirozi, kureva kuti ndo kukomberwa kwenhau dzedu mukunga tavakira mweya mutsvene wedu dendemaro, kureva kuti tiri kuti ngoni dzakufanira kuvakira mweya dendemaro. Dendemaro rinova ndo tabernacle muchatumburwa Isaka naGabriel, nokuti Gabriel ndiye mutumburi waIsaka, ndiye akatumbura Emmanuel, ndiye akatumbura zvakare Johani Mubhabhatidzi. Saka kudenga Gabriel ndiye mukwasha panyika, kureva kuti ndiye akatumbura Isaka muna Sara, ndiye akatumbura Johani muna Ruzabheta, ndiye akatumbura Emmanuel muna Maria, kureva kuti aingonozivisa varume vemadzimai iyaya kuti ndinewo basa randauya naro. Kuna Abrahamu akazivisa Abrahamu kuti Sara uchabara mwana, obva atotumidza zita. Akazivisa futi Zakaria kuti Ruzabheta uchabara mwana, akatotumidza zita. Ndokubva azivisa Josefa kuti no, mimba ine mudzimai wako uyu ndeyangu, usatye zvako, tine chirevo nayo. Chirevo chakazodudzirwa mukubarwa kwaEmmanuel, zvichingoreva kuti Ishe unesu. Ndo mamirire akaita nhau dzedu, tichitandara nadzo chibva kumasowe tichiuya munyika. Nhau hadzifaniri kungoramba dziri pamuteuro, vanhu vakatomirira, nokuti chakadanwa kumasowe matangwe.
Matangwe adana kumasowe, magotwa akazonzi pematangwe papera ndokubva wapinda murushanga kunochingura matangwe. Magotwa akachingura matangwe tiri mumbiri yana Pauro pana Ardaswes. Matangwewo akakumikidza dare kumagotwe burikidza naFilipo tsvimbo mutauro Isaiah ndiwo mamiriro azvakaita. Saka nhau yedu yakazosanganisa matangwe nemagotwe mudare rinonzi dare rerushanga. Padheranje apo nhau dzevaera moyo ndo padzakaperera dzakaisirwa chidhindo nemuyera moyo anonzi Ishe Negomo ndokubva vatambidzawo matare kuna Ishe Chiweshe. Muushe hwaShe Chiweshe ndo mune the state of Johani Masowe. Mu-state of Johani Masowe ndo mune 7 cardinal stars dzinoconstituta our special purpose vehicle, kureva kuti tinenge taakudzoka paye patinoti pakukudza kwedu matare tinotanga nevanji saadjudicator, tobva tabva pana nevanji toenda pana nyenyedzi nomwe commander general, tobva nyenyedzi nomwe commander general wotitungamira kuenda kuna commander in chief as our political convener weinonzi state Sanhedrin. State Sanhedrin inoconstitutwa around political, traditional and religious triumvirates. Zvese izvi zvakanamatwa, tasara kungozvirarama. Ndatenda hangu.